Pane vanhu vamwe vasingazivi kuti ichi chinonzi chii muno muZimbabwe. Ini ndobva kubhuera ndonzi Compound Muradzikwa, Sekuru Compound. Ndini one person anoridza chinhu ichi. Bhuera yese kubvabhuera kudzika kwanyakare ndiri one person. Vamwe vanhu vakaona chinhu ichi vanoti museve, museve. Zvino museve unonzi museve uya ibhona aro unobata wakadai maona woisa museve apa wobata kunoko wakachera kagomba so kanobata shinda apa. Shinda yacho inenge iri dehwe remombe rakagadzirwa rakasimba rokuti ukakakata kudai ukabaya mukapanapa unobuda nokuseri uko haucharambi uchinda kuti ukakate kudai izvi unenge wakachekwa panapa. So zvinoitwa sekera zviya izvi zvinocheka uso handinoziva. Saka chinhu ichi ndicho chakatanga muno muZimbabwe. Ichi ndio chakatanga muno muZimbabwe. Saka iye nhasi munhu atanga kuchiona ichi ngaazive kuti chinonzi chii. Handitika? Ya. Kwakatanga magramophone aya ane musoro wakaita fanika we6 phone. Woti ukaisa apa so unoisa apa. Ukapomba mweya so kudai ukaona bhanzi razara wobvisa apa woti wakurira chamutengure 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 mukadzi womushairi haashaidowe mukadzi womushairi haashaidowe anotora grisi wokurungira handiti long back for our culture ndozvaiitika izvozvo. Saka musakangano mbuya nanda vakataura kuti ndaakufira Zimbabwe asi varunguka vakaita zvokuti hai ndai vanhu vaida kupfurwa ivo vakazobatanidzwa nepfuti vanhu vakapfurwa manje. Saka vakaimba vakati vanhu vandida izvi musavaurai asi ndoziva kuti mapfupa achapfuka. Maona iye zvino izvi tinogara muno vanhu vatema isu nevachena isu we are together. Magariro edu toda kuita tsitsi tichiita mitambo yedu takasangana. Handitika? Before the Europeans coming in this country kwakusina chikoro unozvisa kwakusina mabhasikoro taifamba netsoka. Iye zvandakabva kubhuira kuti ina vamwe so tinovata pamutapu tofuka mashizha tovata zvaita vakuru kwakusingafambwi nemotikari haikona mota zazara kudai izvi handitoti nyika yedu yasimuka. Saka toda kuti isu vakuru tikange tafa tokusirai mimi nhaka kuti mosara muchiziva muchirayira vana takabatana tiine unity. Respect a fault, avoid noise. The members for dismiss and detoys. Mr. Titi ordains with the cleanliness. Love is the key for our life. Love is the key for our life. You should listen careful. Don't give punishment every month to the school. Your father is wasting money for school fees. It's not that. Kandi ndakutaura nyaya yechichika ichi vamwe vanototi dai vachiridza dai ndobva ndavedzinga seni ushaya rangu rinotobuda so zvakanaka ndinoridza zvandinoita ndinoridza ndichitaura dai ndakaita form 6 amaizvondivo ndaiti chii zvino mudhara wangu akakurumidza kufa so saka handakazopedzisa kuchikoro ndobva ndangogara zvangu. Handitika? Ndakapasa grade 7. I didn't go further. Ndakaitwa research kubhoera mwana wakaika uyu achanisvitsa parefu chete akarega kundirasa iye ndikarega kumurasa vana vangu akarega kumurasa zvinofamba because ukaona mumwe achiti uya kuno tiite mutambo wakadai
anotora njere dzako ukazoti wapererwa navabereki vavaka zvinokubatsira mangwana. Mazvona vana vakanaka stereka vane tsitsi futi. Ndakambosaira munini mudzimai wangu wokutanga wokufa ndikasaira mota ndikandipinda pamutosora zvikanzi geti ndobotapinda paa ndomba mota yano ndomba ndabuda mota kaya nomudzimai wangu takusaira yakabuda $400 mai ndobvakuwa $20. Maona saka anyway ndakutanga kuridza ndozvandandichitaura zviya zvikumwana chiridza saka pamusoro vevana vechikoro, pamusoro vematicha, pamusoro vachigamba, pamusoro Jennifer neshamwari yenyu takumbokunyaudzai hatisi kurira zvakanaka. Ukauya usina kugadzira hazvinyatsofanira kukondisheni woita sokutamba, but mangwana tikaonana nandii nacho ichi woti izvinovakuridza stereki zvagara zviri mubrain chete. I'm a person who comes from BBC, we're a better country so far. Which is better, to find polygamists than to have polygamists so far? If I want to get rich quickly, you should follow the question. Handiti kana ticha akafimbira rudo achikudzidzisai mukilasi handiti kunorova maoko kudai kutenda kuti ticha maita basa hazvina mhosva zvandiri kuita izvi iyi ndiri kuti muri kuteerera mumwe nomumwe akapiwa chipo chake chokuba mazoona manje iye anoti ari kuita basa haachaziva kuti manje kusina mai hakuendwe
vakomana ungachereswe gombo rokusvika umo usina kuzorora. This is how the horses follow. Rokuti kana wasangana nacho ichi ukada kutenga ukada kuridza chinondinetsa iwa chete iyi ndinogadzira ndega ndinoisa ndega kuridza ndinokudzidzisai futi kune rwiyo rwokudzidza narwo very simple. Ndiani anoziva monkey? Ndiani anoiziva? Unotadza kuziva tsoko. Monkey. Ndatini? Ndiani anoziva hachi? Horses. Chi? Hachi. Horses. Soko, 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 kudya munda, soko, wamai vangu, soko, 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 wadarirei, soko, wadarirei, soko, kwete, soko, kudya munda, soko, wamai vangu, soko, chiteera muzogorwa wacho. Asi unofunga kana vaichitaura izvozvo handigoni kuridza here weduwe kuturaya. To try is better than to live. Handiti? Ndinenge ndamirira pano naye. Yeah, thank you very much. I want to notenda zvikuru. Nguva yamunoenda kumarondera uko. Dai kuri kuti Madam Jennifer vanenge vachiri kuno kuso pamwe munosangana ikoko. Handizivi kuti vanofamba sei. Handitika? Yeah. Nokuti vakabva kuState Square kunoona vari mubasa. Havagari nzvimbo imwe chete. Kuti vatisiyire rufaro muno. Handitika? Dai painogona kuridza ndamborowa chete zvino ndine pombo futi. Zvamunoita muchienda kunotamba savamweni aiwa hazvidaro. Isi munotamba jaivhi so. Ndinotamba
kana uchiita chimwe chinhu so isashungudzese ipapo. Yeah. Matambira manguita pane maimbira amaita muchidai. Muchidai. Andasekera ndakanyarira zvangu ndikati ndikaseka vangazonyari. Ndinotenda vana vangu shuwa Mwari. Teererai maticha enyu mugoteerera Jennifer Kaika nevamwe vake vaya vatenda kuenda vaya handitika kuti mangwana Mwari agogona kukusaridzira chipo chako chaunozogara nacho. Mazoona manje. Yeah. Ndio zvinoita. Violence haridikano. Yeah. Love is the best. Love is the key for our life. Respect effort to avoid noise. Do you get me? Yes.